ndine chikadziko chendinacho nemupambo wangu uyu nachiruka. Akatakura mbasha dzemwana wangu dzese kudzibvisa pamba. Aedza kuda kuzvisa kumba kwangu, asi hatina kuwirirana. Ndamubvunza kuti wazviitirei vane mbasha idzi tiri kumatare kwashe. Akati ndokwandaropa nako. Dare rinoda kuziva zvakakwana kubva pakutanga. Handiti? Uri kuisa mukwasha wako here kana kuti uri kuisa munun'una wamukwasha wako mudare? Munun'una wamukwasha wangu. Saka unotaura zvakadini? Ndiye wandiri kupinda naye. Nekuti tinozofunga kuti tiri kutaura nemumiriri wawe. Handiti? Pamwe vanenge vatumwa nemukwasha, handizvo? Kana ari munun'una wamukwasha unotaura kuti munun'una wechinyi? Munun'una wamukwasha. Ndiye auya nembasha idzi. Aida kudziisa pamba pangu, ndakaramba. Agodzisa pasango pakadzisiya. Asi ndamubvunza kuti zvawaita izvi tiri kumatare kwashe waitiri, akati ndokwandarobva nakukwashe kwacho. Ndikati ko tikapinda mumatare newewe unopinda neremudare? Akati hungu ndokunopinda nemudare. Akazobva ipapo futi akaenda kudare kukoti chaiko. Koti ikamurambira zvaipfungwa dzake. Aiwa, isusu ikoko handiko kwedu. Isu tinoda matare edu epanapa. Ndizvozvo. Akatora mbasha dzemwana wangu ndoti akati akutora sakwakaita. Ndochikadziko changu. Akadzitora akadzisa ku. Ndati akauya nadzo pamba pangu, aida kusiya pamba pangu. Tikakonana angodzisiwawo pasango. Dziri musango. Dzemukadzi. Dziri pezvo. Iye mukadzi wacho akatakurawo zvimwe achidzoka nazvo zvimwe zvakangosarawo zvepadonde ipapo. Akatakura mbasha ndiani? Iye mukadzi wawo iye. Akatakura mbasha yake kutanga acho yanadzo kumba kwedu. Ndiye uyu chiruka. Muning'ina wemukwasha. Muning'ina wamukwasha. Ndo wandakabvunzana naye, ndo wandakataura naye. Saka auya nadzo mudzimai wavo akazodzitakurawo achitora kudzosera. Achidzoka nazo. Aidzoka ndo wachiruka. Hamuna kumubvunza kuti nei adaro? Iye mukwasha muning'ina wemukwasha. Mubvunzo wangu wati zvawai nembasha idzi tiri kumatare kwashe wazviitirei? Akati ndokwandarobva nako. Anzi enda unotora mbasha unoisa uko. Ndo mhinduro dzake dzakanipa ipapo. Uripo kachiruka. Vachiruka vopindawo mudare tinzwe kudai Achiruka we. Awa tikisa tiboku baba. Magasaki. Nari dari. Andiri baba mari dari andi. Suku ndakarinzwa nezuva rekutuya kuno. Kuti ndirege kuya kuno vandaona kuti hazviiti. Ndingaiti ndambiri. Ndinondogadzirisa hangu inouya. Ndotokumbirawo. kumbira kuti nhasi hamuna kuya nemari yedare. Handina kutaura chokwadi. Muri kumbira dare kuti munoiwana rini? Next week inenge yapa pauri papinda mupesa. Ndoti yandinyika kana kupa ifoni yangu. Mameseji aripo ndandichisenza pana. Atoti mari nezuro ndopaitunza inhamba dzedu. Saka nhamba ndaendesa hatisaidza tenda mameseji acho akangomira. Saka mari inouya. Saka ndofunga kuti kubvute rino ndo kunoda kuti kuonekwe kuti kushandwa zvakanaka sei. Hatitarisiri kuti nenguva yakarikodha wahozera shoko munhu wechizosungwa achinzwira kudare mangwana haisisika yakanaka pakufambiswa kwematare. Munhu ngaapuwe nguva yakadini yakanaka yekuti atsvake zvekupinda nazvo kudare kwete kuti uya kuno mangwana. Asi ndinoda kutenda vachiruka nekuti nyangwe shoko rasvika kudaro nenguva doko iyoyo makwanisa kudini kuuya kuno. Tine dzimwe nhini dzinotanga kuziva homwe yoti handina ndaudzwa nasaka mari yacho ndevaneti handiendiko. Asi ndoda kungotenda pakuti maziva kuti nyika ine vatungamiriri vayo
handiti ndofanirwa kuenda kwandadini kwandadei. Saka aiwa sezvamareva muchinotsvaka henyu mari yedare yacho makadini makasununguka muchizoiunza mudare. Saka zvezvamafambira nhasi mopanda henyu manzwa vahodhera vachidini vachitaura pamusoro panyaya ndanzwa ichitaurwa munava ndinoti pokani pazviri pekuti ini ndakaenda nembatya dzevavo pamba pavo inini vangadai vataura vanhu vese vaiyapo kuti paiya nanhingi nanhingi. Muridzi wemukadzi ndiye anga akatungamira ari kumberi kuna dhiraivha unosvika pamba peapa. Motikari ichindotena uku mamuripo ndaiyapo. Motikari ichindotena uku atanga kupeta ndimai kuti apano mbatya dzimwana wangu hadzisati pano, panozouya pano mwana wangu adi. Hapana akavapindura. Motika paseri pekicheni pavo zvekuti kudondo vari kunyema. Tinodai mataura pana kuti ngamutaurwe chokwadi. Muyati mavo paseri pekicheni bedroom iyo ndo pakadzikiswa zvinhu kwabva zvasara zviripi zviripo. Zvinhu izvi imimi nemukoma wenyu nemi vachiruka muchitakura zvinhu zvemwana wahodhera kuenda nazvo kumba kwavo, manga mune chinangwa chipi? Musi watabuda muno vakanzi pane nyaya yakataurwa pano zvamuzi ndai mutopana dai yenyu gupuro. Takaenda takadai kwakuenda kwatete, tete kwabva wapuhwa gupuro, tete kwabva wabvuma gupuro kwabva vaenda. Tikati tiri kusvika mangwana tichisvika pamusa pevavo vanzi tete vadzingwa ava vakanga vasipo baba paya namai vadzinga vatete vati panapa apa, asi vaiyapo asi zvakanzi ava havapo vaenda kuchegutu. Ndo pakazosaka kuti zviro zvidini zviende kumba kwevava ava vanzi vaenda kuchegutu. Ava vanga varipo pamba apo chinyepa kuti ndiri kuchegutu ndichaenda muzarabani. Ndoona mupurisa akati ava vati ndiri kabva kuchegutu ndiri kuenda kuinyanga. Ini ndochizosvikawo pamagirosa ndobva ndoona nemotika yavo bva watanga kuenda pakiriniki kwakudzoka kwabva wapaka pamajengeta. Ndakafona ndini direct muna Changamire. Machangamire odhera vaya vamaiti tichida kupinda navo munyaya mukati vari kwakati vari pano. Havangoti ndichavafonera kuzondotaura kuna ana mukoma tatovabvisa nenyaya yekukwara kwavo iya. Ava vatabva pano ava vadzosa mwana Saturday yacho ndakauya kuno kuti vadzosakane mwana kuti aenda kumusangano. Ngati aiwa aripo vakafona vachiti motika yanga ine mana yeti ndo vanga vainayo. Saka ndo zvakazogumbura vanhu vese. Mukoma kuti saka kana vari kuramba vechinditi handipo hendei ausvika mumba zvanzi wakapuhwa rimwe gupu rakarambwa kwabva mwana wacho apuhwa futi chii tete vaiyamo mukoma varimo muzukuru arimo kwabva mwana wacho apuhwa dhora tikanzi aiwa riyari rakambopuhirwa kuna ana tete saka munoti akupira mumba maani mako wabva kugashira kudhora rake tikanchirongedza mbasha dzako tokusiya kumusha kwako ndokurongedzwa kwakaitwa mbasha dzipi idzi taiyapo ndokuya kwakaita mbasha kwawahodhera. Saka zvine nyaya yekuti wachiruka vakaramba mwana wahodhera yakatopuhwa gupuro kubva vazoronga kuti ndakutakura mbasha dzake kuenda nadzo kumusha kwake. ndichada kubvunza kuna hodhera gupuro vakariona kwete tete vari kupi amukapa gupuro tete vari kupi ndafunga kuti sedare pamungatangira gupuro rakapuhwa mwana wacho akasvika akazvibata. ndafunga kuti sedare pamungatangira pakubvunza vahodhera kuti muzounza Nobert Chiruka mudare muchiti ndiye aunza zvinhu ndezvipi zvamakaona kuti muzoti uyu ndiye adini aunza zvinhu. Nekutoda kuziva nyaya tinayo haisi yekurambana kwevanhu, inyaya yekutakurwa kwezvinhu zvemunhu. Saka ipapo ndo patinoda kuti tidini
tisazotandawa rese nyemba tichienda kusiri kweduba. Handiti ngatirambe tiri papi pedu pekuti vachiruka vakatakura zvinhu zvamaiguru wavo. Handiti ngatiende ipapo. Vahodhera ava mavabatira pakuti vaukagondizvimwe pakutiya mukwambo mukoma wake anombotaura naye iye ndo andakataura naye ndida kutaura nemukwambo wangu uyu akati nyararai musadaira usho ndikazvitaura naye iyeyu aimuzisadari ndio mukoma wavo ndo waiti musadaira. Asi imi makaona kuti mukwambo wenyu akanga aripo? Anga aripo. Kose mazonangava kuti uyu ndiye akatakura zvinhu? Ndio andakataudzana naye manje. Hanzi uyu akanoti imi musadai, imi nyararai. Handiti ndobva achidaira iye. Hodhera akati ko iwe zvaunodaro unozomira neni here mudare zvani tinodini? Tinomira tese. Imi mashoko ari kutaurwa ekunzi tinozomira tese here makataura? Ngezvekufuma izvi. Handidi kutauriwa. Ko imimi mainyararidzirei muridzi wemukadzi? Musoro ini ndoda kutaura chokwadi. Ravzoni uya ari paipa uya mukoma wangu uya. Tisito. Paanofira ndo pandofira. Aiwa. Ndine ndiri kuperekedza mwana wamai angu ndo zvavasi kuda vari kuti siya tiite naye vakabvira kare vechimumbundikidza. Muchemwiba kugadzirisa nyaya. Ndo zvakasaka kuti ava vari kuti uri kuperekedzerei Ravzoni. Regari ega tiite zvatinoda. Ndo pari kuda kugadzirisa. Takabuda muno mudare muno pechinzi inini neava tiende kwavaiti toda kuenda kun'anga. Vakanditi usiku ava kuma10 iwe watichakudi umotika toda kuenda naRavzoni. Kuti zimara ndikaenda namukoma wangu tivakuda mukoma wangu ega. Pakuti iyi sorry. Inini pandakuda kudzokera pari kubatirwa ava navahodhera ndepekuti sekutaura vari kuita kuti vaimbunyikidza mukoma wangu ava vachizviona vakaita sevatora nyaya pane kuleka kwekuita nyaya kwaita mukoma wavo kuti vamubatsire ndo zvakazoita kuti vahodhera vaone uyu vasingachaoni muridzi wenyaya kuti uyu ndiye amira panyaya vachizobvunzana kuti iwe kana taumatare nyaya iyi ndinonomira newe here zvawava kuti uyu nyarara ndosaka vazotora murume wekumuisa mudare nekuti vakanga vaona kuti ndiye aane nyaya navo. Pandinouya pese pano padare munoona inini ava havasi kudaba vari kusiya. Handi ndega ndaiyapo ngavataure vanhu vaiya mumotika. Vanga varipo ngatibatsiro ndaanani? Ngavataure vanhu vaziya hapana wasikaziya hapana munyowani ngavataure vanhu vese ndo chokwadi chinofanirwa kutaurwa mudare. Aiwa imimi taurai vanhu. Ini ndanga ndiripo mukoma wangu aiyapo vatete murume wacho tete vaiyapo mai Matange muzukuru wedu aiyapo Mutee nemukadzi wake vaiya papi vaiyapo muchirongedza zvinhu vaiyapo pamba achirongedzwa zvinhu nobva maenda mese tobva taenda tese kutodzikisa zviro iye zvino kwakubuda nobheti wai pakasvika vanhu 5 ndofunga kuti zvitwa zvinoitwa mukati umu hazvina zvinyorwa. Handidi kutonga dzisiri dzangu asi chokwadi ndo chatinoda kuti chishande pamabvuti api anayo nekuti dare rino harisiri badzi pakuti alright ripiranai iteranai ichi nechichi. Handiti dare rino riri pakuti vanhu vagare zvakanaka. Handiti kana vakaona napo vakwazisane kana vakasangana mubhazi vapanane pekudini pekugara. Ndo chinangwa chedare ripi rino iri. Isusu hatinyanyi kutsvaka zvine udzamu kuti munhu achabuda nei mudare. Handiti vahodhera navachiruka mukanzwisisa izvozvo kuti nemhaka yei muri papi muri pano. Handiti muri pano kuti ukama hunenge hwaneta huite sei husimuke husimbe. Handiti ndo saka muchiona tichiita sekuti tinotambira nyaya dzese. Handiti hatina nyaya dzatinonyanyoti chiendai nadzo mberi chiendai nadzo kwakati. Handiti tinenge tichiti huyai nekuti isu tine nguva nemi. Tisu vanhu vakagarisana, tisu vanhu vanofanirwa kubatsirana, vanofanirwa kuchemana kana matambudziko achinge adini
atiwira. Saka tinongoti tinoramba tichinzwa nyaya dzenyu, nyangwe dziome, nyangwe dziite sei, tinoramba tichidini, tichidzinzwa. Handiti zviri kutaura wahodhera kana vachiruka paine pamwe pamunonosangana nazvo, handiti, pamunonokochekerana nazvo, handiti, haisi nyaya yekuti ndikabvuma ichi ndamusagare kutongwa, handiti, handipo patinenge tiri, handiti, tinonzwisa kuti makaenda kwaMajor Street, handiti, manyora inonzi chi maida chi peace order, protection order, handiti, manyora protection order kuti handisi kuda mukadzi uyu pamusha pamukoma wangu, handiti. Zvatinoona futi isu sedare nyangwe tiri kuno kuti vachiruka kana vanyorawo zvekudaro kuti mai guru vangu vari pamba apa ndoenda kwamuraminda kuti handisi kuvada apa pamba pamukoma wangu, nyangwe wakanetsana, nyangwe wakadini, handifaniri kuti ndizoenda papi ipapo ndogona kubatsira mukoma wangu semwana wamai wangu, asi kuti ndizonyora protection order ini kubva kumba kwangu uku, handiti, kubva kumba kwangu ndotarisa zviri pamukoma kuti mai guru vangu vasasvike papi pamba, zvinenge zvadini, zvashata, handiti. Todzoka pakutakurwa kwembatya, handiti, ndonyaya iri paground, handiti. Vanhu vekwachiruka ndinokudai nemwoyo wekurevesa, madiro andinongoita vanhu vekwahodhera, madiro andinongoita mugari wese ari mudunhu raNemhare. Asi kana matora matanho ekuti mudare muno, handiti, matouya kutosiya mari yedare yekuti muri kuda hodhera, iye zvino mari iyoyo iripo, makazotongwa, handiti, muri kuda hodhera uye mudare mupe mwana wake gupuro rinova danho ranga rakanaka risiri violent, handiti, uyu hodhera ari kudai uyu, saka musiyamwa taakuda kuti tisangane nahodhera pai mudare, tipe mwana wake gupuro pai mudare, maziva nyaya, handiti, maziva zvemberi. Asi masiya mari yedare, mazosora dare riya futi hamuna kuzorikoshesa kuti ringakubatsirai zvakanaka, maakunolaicha zvinhu mungoro, handiti, maakunolaicha zvinhu mungoro, handiti, kuenda nazvo kwahodhera, handiti, maakunozvisiya zvinhu zvisina kurongedzwa, handiti, moti tatosiya. Haisi tsika yakanaka, nyangwe dai kuri kwekuti mwana wekwenyu aitirwa izvozvo kuti zvinhu zvinorongedzwa, zvinopakwa mheno mungoro mota, handiti, monosvika pamba izvo makanga maita chinhu chakanaka chekuvimba nedare, chekupotera nedare, kuti kunzvenga kuri kuita hodhera kana kusafamba zvakanaka kuri kuita nyaya dzegupuro, handiti, kuti dzifambe zvakanaka ngatipinde mudare nahodhera, marangana chinhu chakanaka. Ichi chekuzonounganidza mbatya dzemunhu muhamati, handiti, pane zvinofa, pane zvisingadi mhepo, pane, handiti, ndoona sekuti danho iro rakashata ramakatora. Asi inini ndiri kunzwisa dare kuti chiruka ari kuti programu yese iyoyo yaitungamirirwa namukoma, handiti, ndo manzwiro andiri kudini, andiri kuita achitaura. Zvakadaro vahodhera ndiri kuona kuti mukuwasha wenyu anofanirwa kuti ange achiuya mudare muno nenyaya yekudhamba mbatya dzemukadzi, nekuti isusu sedare hatigoni kuenda kugotsi kwenyaya kana zinzwa wakanzwa kana kuti kudini tobva tashanda nemashoko ekuti iwe Nobert wakatakura zviro zvani zvamai guru wako, hatigoni kusvika papi ipapo. Tinogona kungoshanda nemashoko ake ekuti ndaivapo asi aitungamirira basa ndimukoma, ndo mashoko atinogona kushanda nani nawo iwayo. Muri kupanzwa? Ndiri kupanzwa musiyamwa. Dai manga maunganidza zvapupu zvakakwana zvekuti muti nyaya yandapinzira Nobert chiruka mudare inotozikanwa namukwasi, inotozikanwa naangana, inotozikanwa naangana kuti Nobert ndiye akadini akauya nembatya dzemwana wangu. Iye zvino izvi nyaya ikatongwa, ndakagara kudai, handiti, ndakagara kudai, ava ana mukoma vachidini, vachinzwa nyaya, vachinzwa muchibvunzana, muchidini, yobva yapera. Ndakanyarara kudai, pamwe ndee nchirwara,
ndingoripo badzi kuti zvinzi mutongi wedare anga aripo handiti. Nyaya iyoyo nyangwe ikaenda kwainoenda hazvigoni kuti zvinzi muchina akatadza kutonga chinyi, zvinongonzi nemhari ndiye akadini, ndiye akaitonga handiti. Saka ndiri kuda kuedza kutaura kuti huvepo hwaLoveson Chiruka kudare rino zvakakwana zvakanyanya kuti zvibvise upi uyu mudare, nekuti anga aripi arimo mumotikari. Asi dai vakamusiya kumba handiti, nhasi tingadai ichiti iwo wanga uri ndiwo wakadini wakazunza, but huvepo hwaLoveson Chiruka hwainobatsiridza uyu kuti timushayire mhosva yekuti akatakura zviro zvemuramu wake. Sezvandapa muenzaniso kuti nyangwe nyaya ikatongwa pano ndakanyarara ndakadai, kana yoenda mberi hainzi nemhari anga akanyarara handiti, zvinonzi nemhari ndiye akatonga nyaya yachiti, nekuti ndiripo pakunzwa matauriro nemafambiro avari kuita chinyi nyaya. Vakaipeta varivo handiti, vakaipetera mune zvakaipa kana zvakanaka, zvese zvinongoya zvichienda panani, pana nemhari. Saka ndinoona nyaya yembatya iyi kuti iri kuda Loveson kuti ave pano handiti, kuti akashandisa tsika ipi pakuhorera mbatya dzechinyi dzemukadzi handiti. Neimwe nzira hakuna mbatya dzatiri kuti dziri kwani kwahodhera, tiri kuti mbatya dzemukadzi wahodhera dziri pai, dziri kwaChiruka, dziri musango handiti. Saka uyo Loveson kana achida kugadzira nyaya dzake anofanirwa kupotera futi kudare apindure nyaya yani yavahodhera. Kana asakaipindura nyaya yavahodhera, mbatya dzemukadzi wake hadzisati dziri kwahodhera. Muri kupanzwa musiyamu? Inopanzwa. Saka ndinofunga kuti mukoma wanyu anokunzwai uye anokuteererai. Ndaifunga kuti ivai chipanga mazano chaicho makavharirana muri vaviri kuti mukoma pane zvizhinji zvinoda kugadzirwa papi apa handiti. Sezvamakanga matanga pakutanga kuvimba nedare, process iyo yanga yakanakisa. Iyi yamakazoita iyi akabva anoita mahumbwe. Atiri kukumucha sedare kuti mbatya dzemwana wahodhera dziri musango dzinoda kuti dziende neidha kwawahodhera kana kudzokera kupi kwaChiruka handiti. Kwadzichanzi dziri kuti dzinzi dziri kwahodhera zvichakumuchwa nedare, kuti dzinzi dziri kwaChiruka dzinokumuchwa nedare zvega zvega kana vaChiruka vafamba nyaya yavo nenzira yakadini yakanaka. Ndofunga kuti pakufamba nekudzokera kumusha munogona kuchengetwa nenyasha dzaMwari, mofamba zvakanaka musiyamu. Pamusoro dare vaChiruka ndo vachanoona kava ndo vachanoona navaChiruka kava ndo vachadi vachauya navo avo vanoshanda paunun'una zvavo vachiadvhaisa handiti, vachiadvhaisa, but panyaya yembatya handiti havakwani handiti, havakwani nekuti pakauya motikari mukoma wavo anga aripi, anga aripo. Saka isu sedare hatigoni kuti titi Nobet ari nechekuita munyaya ipi iyi handiti. Asi zvatiri kutongovadzidzisa kuvadzidzisa paukama hwavo kuti zvakanakira pakugara handiti. Muri kupanzwa musiyamu? Zvakanakira pakunoudza mukoma kuti hongu mbatya takaendesa, asi zvinhu izvi kaizvi hazvina kufamba nenzira yakadini yakanaka handiti, yakanaka handiti. VaChiruka vanofanirwa kuti vagadzirise nyaya yekuti mbatya dzidzokere mumba mavo, kana kuti varambe mukadzi zviri pamutemo, sezvamakahenga mari mudare muno yamakasiya maturika iyo handiti. Mukaishandisa zvakanaka kuti nyaya dzemagupuro dzifambe zvakadini zvakanaka, kurambana kuve official handiti. Kana kurambana kwaita official nedare rino rinogona kuzokubatsirayo mune ramangwana kuti hodhera chengetedza mwana wako arege kuenda kwaakadini kwaakarambwa. Datenda saka iripo ndanda kufundira kuti pane rimwe soko ramambotitaurira nekuti ini ndakaenda maendere angu ndakabvunza sechitika
kuno kune nyaya, mapurisa kune chii, kune nyaya. Nemaitiro anga ari kuitika pamba. Hani? Chokwadi vanotaura vanenge vasi kuziva zviri kudini, zviri kuitika. Maiguru vanga varitoka bha, vari kuuya kumba kwamaiguru. Muri kuona? Unetsa muzukuru aripi, mheno zvauswa uchitaura papi paya. Ndopandakazobvunzawo kumapurisa ino. Ndo vakatondipa kuti adai wadai. Asi chokwadi chaiyapo pamberi paMwari ndaizviziva kuti handiwini nyaya iyi, handii ndinofanira ndizvidini, ndizviite. But ndakaendapo ndiine nyaya yangu yekuti asi ndikadai ndinokavhwa zvakati. Ende zveshuwa zvakandotaurwa hazvina kumbotora 10 minutes ndakatarisana namajestri. Angontaura kuti harisi danho rako rekuti uite zvipi izvi. Ndikataura zvakanaka. Zvikanzi siya munhu uyu ari pamba pake. Ari pamba pake. Handizvo? Izvi zvatozi kuti aizvadai izvo zvanditaura ari pamba pake. Havasi kuuya kutaura kuti mwana wangu akadzosera zviro zvese zvaakumba kwake. Zviriyo kumba ariko kwachiruka. Zviro zvake zvakwachiruka. Vakadzosa. Ndiri kuti ini ndati zvaakagona kutakura. Zviri kumba kuno mubhedha, kune mawadhiropu nedzimwe mbasha dzevana nedzakewo zviri ikoko. Zvawanga wadzura sitovu dzawakadzura ndokakadzidengezera akadzoka nadzo. Iye mwana wangu iye. Zviri kumba zviri pamba penyu here kana zviri musanga? Zviri kumba. Makazvitambira. Ndakatozoisa mumba kutaura shuwa. Ndakazoisa mumba zvaita 2 weeks zviri panze. Tikati kunganaya zvikaora nyaya tinongozotongana. Ndaisa zvinhu mumba. Aiwa, no, isu sedare pazuva ranhasi patafamba ndipapo. Zvatiri kuda ndezvekuti vachiruka vauye kuno kudaro. Kutoita kwakadaro itori mhosva yavanenge vachitopara mudunhu, nekuti isusu tinotodawo mutemo neoda kuti zvinge zviri pachi muvanhu. Handiti? Hatitenderi kana kuti vaviri varambana uyo otodzura zviro zvemunhu ndotonosiya pabhazi ndoti Lion of Judah ichasvika yokutakura kuno kwangu kwamajuana anchadi kukuona kuti kunoku. Hatitenderi tsika ipi iyoyo. Pakuroorana ngapave netsika inoteedzerwa, pakurambana ngapave netsika inoteedzerwa, zvisinei nekuti ane vazhinji rutivi rwake ndiani. Vari kuteera. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.